Nhasi chaiye musi wa 13 September paitika tsaona inorwadza zvikuru mumugwagwa unobatanidza Harare neMutare. Tichangobuda mwaMutare chinhambo chingangoita makilomita 25 about 20 kilometers or 25 kilometers kubva mwaMutare. Nhaika vanoziva mwaMutare, tikapfuura patollgate tinosvika panonzi paRomeos. Tikapfuura paRomeos tinondosvika mubhiriji raMutare river pa10 off yemusangano lodge. Tisati tasvika pariverside paita gonyeti ranga rakatakura chikontena rakateverana nerimwe, saka zviri kunzi aroverwa maemergency brake nerimwe gonyeti raiva pamberi. Saka iye azama kuavoida gonyeti raari mberi, ndo paandorova simbi dzebhiriji dziya. Gonyeti kubva ratobaka ipapo, kubva ratobatira moto ipapo. Asi tinotenda Mwari zvikuru nokuti mutyairi uyu anga asina kutakura vanhu, uye iye anga ari ega, uye zvakare Mwari amurwira akwanisa kupukunyuka, akwanisa kubuda ipapo. Saka tiri kukupai vhidhiyo racho iri murione, muone zvose zvaitika ipapo. Vakomana vefire brigade vazomhanya kubva kwaMutare. Ndinotenda kuti vasvikawo zvekuma around 11-12. Chiitiko ichi chaitika ndofunga zvekuma 9-10 ipapapo, sezvo pasina anga akatarisa time. Nhaika ndo zvaitika. Hama dzangu, regai timbopinda muvhidhiyo iri tozokupai mashoko anotevera. Inini wosa elder handizoshayiwa mashoko pakadai. Tinonyanya kuda kukurudzirana kuti vatyairi vose tichifamba mumugwagwa ngatitevedzerei mitemo yemumugwagwa. Kazhinji ukaona munhu chaafektwa nemota iri mberi, zvinoreva kuti hauna kumaintaina inonzi braking distance. Ndinoona vakomana vematrucks vazhinji vanofamba vari vemakambani imweyo ari kana kuti 3 or 4. Ukada kutarisa pakati pavo apa, hamenoti vanenge vachirambidza kuti vamwe vapinde pakati pavo here, vangoramba vari ivo 3 chete kana kuti 4. Havasii gepi rekuti pakaitika zvinoitika kumberi uku azoona kubata mabhireki ake zvakanaka. Vazhinji vanenge vakarumana chaizvo kuita unga ishwa dziya dzisisina manhenga dzauya pachiedza usiku. Izvozvo hazvina kunaka. Ngatitevedzerei mutemo kana tichifamba mumugwagwa. Chekutanga. Chechipiri, zvakakosha munhu kuti paunofamba ungonamata uchitaura ropa raJesu Kristu mumugwagwa, uchitaura zita raJesu Kristu mumugwagwa. Philippians chapter 2 from verse 9 to 11 inoti Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose afugame, avari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe. Naizvozvo patinotaura zita raJesu Kristu, mweya yose inodedera. Waizviziva here kuti mumugwagwa mune anonzi ma black spots? Saipapa apa paMutare apa
pabiriji remutare akusi kutanga, zvatogara zvichiitika. Panotongoitika matsaona ipapo. Ukada kuzvicherechedza mumigwagwa, panonyanyoitika matsaona kazhinji panongodzokororoka zvekuitika matsaona. So izvozvo hama dzangu ndo zvatinochiti ngatinamatei patinofamba, titaure ropa raJesu kuti Mwari atichengetedze, tisikablemi zvedu aita tsaona kuti haana kunamata, nekuti pamwe pacho Mwari anokuti no, kwete, kana kuti chimbomira, asi dzese imhinduro uye dzinenge dzine zvikonzero. So Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Wenyu Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfura shuga yeBrown. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Fear not, sin not.